Hatidi vanhu vanofunga kuti vanogona kushandisa mari kudhivhaidha vanhu. Vanhu vanoda kudiwa zvaitwa namai kuzvande izvi, kuvashandira, kuvaitira mabiko, kuvatenda, kugara navo. You can't panodai mari iriyo inonzi inoita kuti munhu aramba achitonga Smith haasaimbokuva pachigaro. Hapana changa asina Smith. Wakanga aine mandege nemasoja marefu akasvika apa mamercenaries. Aine mari yakakwana yaisapotwa neTheWestern world. But isusu magandanga maWar Veterans muriko ero. Variko ero. MaWar Veterans eda. Kana varipo mukatumu wakawanda. Takabudirira nekutoteedzera gwara remusangano. Tinoita zvine discipline. Zvabuda panenge paitwa proper processes tinozvitambira, asi hatitambiri zvinhu zvinoitirwa kumba kwemunhu nekuti ZANU-PF haisi munhu. Regai ndichi Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasmere Zimbabwe tapigirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa. Apo, the ZANU-PF Deputy Women's League Chairperson and Cabinet Minister Monica Mchangwa wakabuda vachiteka a jab at President Emmerson Mnangagwa and controversial businessman Kudakwasha Tagwirei wakabuda vachicriticize kushandiswa kwemari nema secret meetings to influence party decisions. Wakabuda in a fierce address deliver at a party meeting wakabuda vachitaura ivo vachipa warning about kitchen cabinet politics, individual ari kushandisa wealth to manipulate my internal ZANU-PF processes. Azvinombera mushe mare Zimbabwe Monica Mchangwa wakabuda vachitaura nyaya iyi mushure mekunge pane nyaya iri kunetsa about appointment yava Tagwirei to the powerful central committee yeZANU-PF. A move iri kunzi yakainjiniwa naMnangagwa outside my normal party channels. Nyaya yakabudiswa neZimu Eye vachitaura ivo vachiti ZANU-PF Deputy Women's League Chairperson and Cabinet Minister Monica Mchangwa has taken a veiled jab at President Emmerson Mnangagwa and controversial businessman Kudakwasha Tagwirei, openly criticizing the use of money and secret meetings to influence party decisions. In a fiery address delivered at a recent party meeting, Mchangwa warned against kitchen cabinet politics and individuals who use wealth to manipulate internal ZANU-PF processes. Her remarks come amid growing discontent within the ruling party following Tagwirei's surprise appointment to the powerful Central Committee, a move widely seen as engineered by Mnangagwa outside normal party channels. We will not accept things that are dedicated at someone's home, said Mchangwa in a thinly veiled reference to Mnangagwa's cricket farm, which has reportedly become the president's unofficial command center for party and government businesses. She also appeared to criticize Mnangagwa's influence in the party, warning against the corrupting power of money in ZANU-PF affairs. Hatidi vanhu vanofunga kuti vanogona kushandisa mari kudhivaida vanhu. Vanhu vanongoda kudiwa zvaitwa namai kuzhanje izvi. We do not want people who think they can use money to divide others, Mchangwa said. If money was what kept someone in power, Ian Smith would still be ruling today. Tagwirei, a controversial business tycoon, often linked to state capture and corruption scandals, was recently elevated to the party's Central Committee, bypassing traditional grassroots structures. His influence, amplified by vast economic interests and close ties to Mnangagwa, has sparked unrest within ZANU-PF's rank and file. Mchangwa, a seasoned political and liberation war veteran, reminded the audience that the party's historical strength came from unity, discipline, and democratic processes, not from wealth or elite backdoor deals. We succeeded during the liberation struggle because we followed the party's direction. We accept outcomes from proper processes, but ZANU-PF is not someone's private property, she added. Her comments mark a rare but significant public rebuke from within Mnangagwa's inner circle, exposing deepening cracks over President's alleged personalization of power and growing reliance on unelected elites like Tagwirei. Domaboditsiro
akaitwa nyaya inoti ai muri ezimbabwe tingazive kuti munoona sei nyaya iyi tiudziyewo zvamuri kufunga mucomment section. Temo kuchinja zvinhu izvozvo. Chinhu chechi2 tinorwadziwa zvikuru nevara rakati ZANU-PF nevanhu varo. Vanhu I don't know kuti ZANU-PF vanoona sokuti ivo vari munyika yavo vega here kana kuti zvinoitwa izvi zvinoafekta vanhu vasingati pamberi neZANU-PF chete here. I don't know kuti njere dzavo dzinofa kudai why dzakafa njere vakomana veZANU-PF nanamai vanambuya vacho imi machembere munenge muchitambisa magaro imi. Muri kufungidzira kuti zvinoitika izvi zvinoafekta isu tega here tisingati pamberi neZANU-PF kana kuti njere dzenyu dziri kuti chii? Ngatimbokupai muenzaniso wekuti kwaita hondo izvizvi. Hakuna anosarudzwa, munhu wese anofa. Izvozvi pane hondo iripo yema-ARV yakangosendekwa nababa venyu vacho vamunoti ndo baba venyu, vakanyarara, havana kana chavari kutaura, vakanyarara. Ma-ARV ari kushota, makondomu chaiwo chaiwo ari kushota. Izvi ndanzwa zvichitaurwa kuti kuHarare ukwauya pesi iri kukwira nayo kana kuti rate yema-STDs yakwira zvokurevesa. Kureva kuti vanhu vaakufeila kuwana makondomu. Anenge achitengeswa mumafamasi. Pamunotengesa vanotengesa vachona ndo vanenge vari makambani Zana Chivhayo nana Tagwirei. Zvese zvinoafekta tese, but patinoti ngatipindei murodhi, imi mune muchitopikisa. Makaita seiko imimi? Munoona sokuti kuti munangarwa zvinobva zvakupai upenyu hwokurarama. Kuti munangarwa hazvikupe munangarwa ari kushandira mhuri yake. Nechikwata chaanenge ainacho zvimakabhawo zvake vana Tagwirei. They are working for their own families. Iko zvinotarisai muone vana uyu Mutsvangwa. Vaimininika chose vachitaura zvirungu zvinoenda mberi nokudzokera kumashure. Patitarisawo iko zvinezvi. Haana kana chaaka, iye ndiyewo veterans akutoudzwa zvokuitwa naTagwirei. Izvezvi muchamunzwa. What is he? Semvura yomuguvi inomirira kutambiswa nemhepo kana nezvikorondyo zvauya kuzomwa mvura neshiri. Kuti afunge kuti muvhu yake izvi zvinoenda kupi? Hachina muvhu. Zvinhu zvese isusu tichinjirwe nyika nokuti nyaya yazonzi yaenda kukoti, yaenda kuparliament. Vanhu vari muparliament vese vatisi takavavhotera havagoni kuchinja mutemo wedu isu tisingazvizivi kana kuti tisingadi, because tisu takavavhotera. Haagoni kundoita zvese zvinhu zvine parliament because parliament yakavhoterwa nesu. Tisu tinoibvumira kuita zvainoda nezvatinoda nezvatisingadi. Still nyaya iyoyo inofanira kudzoka semawiri akamboita referendum, yes or no. Muri kubvuma, you cannot take this country as your farm. Haisi precap farm inei. Haisi precap farm inoitwa munhu chaanenge angofunga. Dzosai kwatiri varume. Imi mese vakagara mukati imi. Mese muri kuma security sectors ese. Kana muchiona shiti yakadai ichiitika, muchinzwa ichiitika, makamunyira muromo yenyu nokuti munopiwa chete mari. Vafundisi busy kunamatira munhu iyeye. Vana uyu varume vakuru vatinotarisa vana ZPCC, vana Mutendi. Kushora Mwari wenyu kusvika pakuti kushora Mwari wenyu kusvika pakupedzisira nemari yawo inayo Mutendi. Chinoita kuti utengwe nemari usanamatira nyika yako chii? Wazokara mari ukadero murume mukuru kusvika pakuswera uchichengetana nezvigananda. No, this is not it. That's not it. Hazvisizvo. Zvotaurwa nana uyu vanonzani uyu waitaura musunu vana Makore. That's bullshit. Hazviitike zviya mufeso wangu. Zvese zvazviitike izvi. Kana pawainzwa vaprofita vachiti pane decision ichatorwa, ichava ichasumudza gonye revanhu, iyi ndo decision yaMaresha kutora izvi.
whether you like it or not. Special decision yacho ndeipi? Iyi ndiyo decision yamazoita isingaite manje iyi yokuda kutiita vana vokwamuswatiso. Tisi vana vokwamuswatiso nonzi family tokuziva imi kuti makabva kupi. Imi munozoya mozvitima vana Mutapa. Mutapa mukamuona momuziva iwe mukaona vaMutapa munhu Mutapa munomuziva imi. Waibva kupi? Wairei Mutapa? Imi makuzozviita vana Mutapa. Mutapa wacho waimboireiko Mutapa? Wairei? Waiva mwana wokwani? Akabarwa nani? History yokwaMutapa mukainzi itaurei munoiziva. Makuzviita vana Mutapa nhasi. You have now taken that decision yairehwa nevaprofita kuti kuchangwe kune imwe decision ichatorwa ichava ndiye ichawisira vanhu pasi. Mazvipunzira pasi mega. You will never be allowed kuti chinja isu kuti Zimbabwe mutaure zvenyu zvemakingdom zvamotaura zvokumama izvo. Taura zvinhu zvisingaitiki panyika panapa. Haite haisiyo nyika inoitwa izvozvi. Zvamakanzwa mbuya nehanda pavakanga vakagarapo makavanza vachitaura kuti mukuzoiti Mutapa kana kuti moiti mbuya nehanda. Izvo zvemazita enyu amunongotsvaga. Isinoziva kuti maheroes vanosara votumidzwa mazita vafa. Vanhu vovarangarira ipapo. Not yourself to make yourself a hero. You don't make yourself a hero. Motozvidumidza vana Trabablas. Trabablas yacho inotaura kuti bullshit hameno zvainoreva zvinhu zvisina kana nomusoro wese. Maigozopiwa zita rakadaro isitopiurwa zita rakadaro munyika medu. Tiri marara isu tiri fakofu zvarinoreva zita iroro zvinhu zvisina nemeaning yese. Mototora nyika kuitora kuita imimi nevanhu vamuri kutonga navo. Uyai kumavhotsi zvovhoterwa nevanhu zvoitwa. Izvo hazviite baba izvo zvamuri kuita izvo. Ngokuudzaiwo nokukuonesai kuti haipapapo hapaite baba. Tsvakai dzimwe nyaya dzokuti muite. Zvinhu zvese zvamunoisa mitemo yese according to the law kati chiverenga mutemo inokurambidzai kuti even muchida kuchinja mutemo wokuti kuzovhotewa kwapera makore 10, the changer of the law must not be the beneficiary of that. So imimi muri kudhiwa pakuti muri kuti imimi muri kutochinja muchitozviita muri munofanira kuitira for the next president, not for you. Kana mati mimi kwakuchinja makore okundovhota auye andomira papi ainde pa 10 years kana kuti ainde pa 6 years, hazvifaniri kubenefita imimi, zvinofanira kubenefita mumwe uchauya. Saka chinjai mitemo ichibve kwete kuti matochinja mo vatoti ndindatogara ipapo. Makambozviona kupi kuti vanhu vanoti uyai tikandirane mari panapa tiite mukando, vobva vatoti tanga ineni, wototanga ndiwo wototanga zvadizve. Nango vanhu vari kupi vanoramba kuti hazvisizvo. Kana waida kuti iwe uise mitemo, ngaive mitemo inozobenefitwa nomumwe munhu. Kana uchiona kuti zvauri kuita, waona kuti zvamatongero auri kuita pane zvinokanganisa zvakati nezvakati nezvakati nezvakati, ngazvichibviswa wochiudzwa mumwe munhu. Vanhu vogara pasi, ngatigarei pasi. Koinga ndii munomboti nyika inovakwa nevene wayo, mazoita mwene wayo mega seizve makuita seizve. Nyika haifaniri kuvakwa neZANU-PF chete, nyika inofanira kuvakwa nemapatizi ese. Izvi zvokuti musava nepatizi, kana pedzai zvenyu kutiuraya, hatimboite izvozvo izvo. MaZimbabwenzi muri kuzvinzwa. Imi ndimi especially imi vanhu veZANU-PF, ndimi muneita sokuti dhimoni rakagara vakuru ava nemiriri pamuri rakatobata imi more than iwo. Yezvoka izvo chititaurirai ndimi imimi, mutiudze imi kuti nemamiriri azvakaita iwo kuti wangobata mugodhi wake unotonzi ndewangu, wabata pano pangobuda chino chabuda pakabuda platinum mugodhi wangu ndakauwana gore ra1978, ndakauwana mugore